Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi ndaizviita sekunge ndinomamisa saRambo but ndakazomamiswa big time kwaMashwede. Muri sei mukoma? Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndakasvika padeni ndakazvimba, ndakakuvara kusvika pari nhasi. Madhamu havatozvizivi kuti ndakamamiswa kubhawa. Ivo madhamu ndakavaudza kuti ndakarwa nematsotsi vainge vachida kunditorera foni yangu. Matsotsi iwawo ainge akawanda. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Zita rangu muchanditi Ryan. Ndinogarawo muno muHarare. Kutaura chokwadi, iko zvino ndatova munhu aribo. Ndakadzidziswa chidzidzo pandakamamiswa big time zvekuti handichaitiri munhu rafu. Ndaiva munhu uya aizviita ane rafu, ende nekuda kwekuti ndiri ndimba ende ndiri strong, ndaiti handityi munhu. Ndaiti kana munhu akangondigumburira ndaimumamisa zvikwaRambo. Saka ndikangoti zvakatangira upbringing yangu, ndakakura ndichingoona violence everywhere. Baba vangu vainge vari munhu ainge aine hasha kasha. Kana munhu akakuvhundutsira, baba vangu vaiti kana ndikarohwa kuchikoro vaindikinditsa vobva vanditi mangwana uchaziva kuti kana warohwa kuchikoro unodzorera. Saka ndozvandakadzidziswa izvozvo kuti kana ukarohwa nemunhu unomudzosera haufaniri kuti unge uchimukumbira ruregerero. Ndakakura ndichiudzwa nababa vangu kuti ivo vainge vaine mangoromera, vakazofa zvavo vasati vaenda neni kuno mumwe mudhara wecherudzi uyo wavainge vachiti ndiye akavatemerera nyora dzekurwa. Saka izvi zvakandipinza mumatambudziko upbringing yekuti murume chaiye haatyi, murume ndiye anorwa nevamwe varume. Saka ndakadzidziswa zvakaipa chete nababa vangu, uye zvekare neutsinye hwandainge ndiinahwo hwandakangodzidza kubva kuna baba, zvekuti kana ndikakurova kunyange ukadonha pasi ndairamba ndichingokurova zvekuti unge uchizosvika pakukuvara, zvokuita sekunge munhu anenge atogarwa nemweya wengozi. Nerimwe zuva mukomanashe ndakati ndaenda zvangu kwaMashwede, paya tiri kutonakirwa. Ndakabva ndachizoona umwe mukomana ainge aine bhebhi rake rainge kwazvo. Ndakatanga kurichonya, iro rainge risingatombodi nezvangu. Ndo zvakandibohwa izvozvo. Saka ndakabva ndachizoenda padhuze navo ndichitaimira kuti ndinge ndichingonetsana naye. Mukomana iyeye apa kainge kari kamufana kechidiki zvekuti ndainge ndakatomusaiza, ndichisaiza mhumu ndichiti ini ndiri ndimba, akandinongokajima ndikakakandira kure kwakadaro uko. Saka akabva achizondidhuma because ndainge ndamira padhuze navo nepavainge vari. Musikana wake achitamba, ndainakirwa nekutamba kwaainge achiita. Akati andidhuma kudaro, ndakabva ndati, ko uri kundiita sei? Akati, sorry, I'm very sorry, zvangoitika nemistake. Saka ndakabva ndachizoti uyu mufana uyu ndoda kumumamisa, ndobva ndamutorera bhebhi rake. Ndakabva ndanzwa hasha dzangu dzichikwira, ndikabva ndamuti zenya. Ndakati ndichida kunomurova rimwe zenya, chibhakera chandakarohwa ipapo akandirova neimwe apakati, zvekuti ndakaona tushiri tuchibhururuka mumaziso angu. Kubva ipapo handina kana kuzomboziva kuti ndainge ndavepi. Pandakazomuka ndakazotoona kuti ndainge ndatonyorovedza bhurugwa ndazviitira weti. Ndakangosimuka ndakananga kumotikari kwangu. Mufana iye akaita sekunge ainge aine mushonga wemazvimbisa because ndakati ndichinozvitarisa ndava mumotikari ndabatidza light, ndainge ndakaita kukuvara ndiine mavanga nemavanga, but ndakangopombwa chibhakera chimwe chete. Ndakazoti ndasvika padeni, madhamu ndakavanyepera ndikavaudza kuti zvandanga ndabirwa foni, saka ndazorwa navo vakomana ivavo. Madhamu vakazoshamisika apo pavainge vava kupinda pa10 days dzavo. Saka vakamuka makuseni
ndokubva vandidziisira chimunya, because ini ndinomuka makuseni ndobva ndadya chimunya. Vakati vandidziisira chimunya vauya nacho kubedroom, vakashamisika ndichavaudza kuti ndainge ndiri bore. Vakanditi kasi hamusi kunzwa zvakanaka here? Ndikati kwete, nhasi ndiri kuda kutsanya. Vakashamisika. Ndakarova 10 days dzangu ndichitsanya, kungoti handisati ndada zvangu, but ndiri kutonamata in secret, mudzimai asingazvizivi, but shungu ndava nadzo dzekuti ndinge ndichitendeuka, ndinge ndichienda kuchechi. Vakambondimanikidza pama 10 days vachiti handeitose kuchechi. Ndikati kwete bodo, ndichange ndichingotsanya ndichingokubatsirai. Hazvizoiti zvakanaka kuti mumwe wako anenge achitsanya iwe uri busy uchikinditsana nechikafu. Ameno kuda ainge ari mutumwa mfana iyeye, kana kuti akapiwa simba nemutumwa waMwari kuti ange achindipomba nechibhakera, zvekuti ndakabva ndazviitira weti, ndikabva ndazosarudza kuti ndinge ndichitanga kunamata. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakakinditsiwa kwamashwedi, hanzi ndakarohwa chibhakera ndikatadza kuziva kuti ndiripi. Let us try to speak with him mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndine jaketi randakapiwa pakafa sekuru vangu. Zvava kundityisa ndezvekuti jaketi iri riri kutaura neni. Muri sei mukoma? Postai nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Please, inini ndigere muno muSouth Africa. Zita rangu ndinonzi Tatenda. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndine mudzimai wangu wandigere naye, takasangana muno muJoni. Saka mukoma, nyaya yangu yakatanga mushure mekunge sekuru vangu vashaika vaigara kuEpworth. Tikatobva muno muJoni ndokubva taenda kumusha. Sekuru vangu ava vainge vari munhu aizivikanwa ende vainge vachibatsira, vaita zvekubatsira nenzira dzechivanhu, asi vari muprofita zvekare. Vaitotyiwa nevanhu vakawanda nekuti sekuru vangu vaiti kana vakakuudza kuti chakati chichazoitika kwauri zvechokwadi zvaizoitika, ende vainge vari muprofita mukuru kwazvo. Uye kumusha uko, pamusha pavo painge paine zvinhu zvimwe zvaitotyisa. Paiva nemamwe madhadha avo ainzi nevanhu vemunharaunda. Kana ukadarika nepamba pasekuru kuri usiku, madhadha iwavo maziso avo anenge achibaka moto. Takange tichizviziva kuti sekuru vainge vari munhu akabata-bata. Sekuru ava vandiri kutaura nezvavo yainge iri hanzvadzi yaamai vangu. Saka vaipota vachienda kuMozambique pagore nepagore. Vainge vari munhu ainge aine mari, but kugara kwavainge vachiita muEpworth vaigarira macustomers. Kumusha vainge vakavaka musha wavo wakanaka chaizvo. Musi wavakafa, shoko rakati rasvika kuno kuJoni, ndokubva tatopinda mubhazi. Takati tiriko kumusha, but vakavigirwa zvavo muHarare nekuti vakati havadi kuvigirwa kumaruzevha. Ndakabva ndachizopiwawo jaketi ravo, rakanaka kwazvo jaketi iroro. Saka ndakanzi semuzukuru ndinge ndichizotora jaketi, ndikaritora ndikazouya naro kuno kuJoni. Ndakabva ndachizotanga kurota ndichiri mubhazi. Ndairota jaketi iri richizvipfekedza pandiri. Ndakangoti zvimwe kuda kwainge kuri kurota. Zvino iko zvino zvihope dzacho dzandava kurota dzinotondivhundutsa, nekuti nerimwe zuva takati takarara, mudzimai wangu akatorara asina kana chaainge achimboziva. Ndakapepuka, but ndaita sekunge munhu ainge achiri kuhope. Ndo pandakanzwa munhu ainge achifemera pamusoro-soro, asi achiita sekunge ainge akarara nesu pamubhedha. Pandakada kuti ndinge ndichimuka kuti ndione kuti ndianiko ainge akarara parutivi rwangu achifemera mugodzi, ndo pandakabva ndachizoona kamwana aka kainge kakamira kari pamusoro pemubhedha. Ndokubva kanyangarika. Ndakaridza mhere. Mudzimai wangu paakamuka akangonzwa sekunge pane munhuwo akafamba pamusoro pemarata. Akati zvimwe kuda maybe ndezvimwe zvevakomana zvinogara kuraini rekuseri, saka izvo zvakavenga maZimbabweni.
zvemasouth african zvinopota zvichitema mikuku yedu nematombo, especially kana huri usiku. Nyaya iyi inotongogara ichinetsa landlord vedu vanogara vachingoenda vachinopopotera vabereki vazvo zvivakomana izvozvo. Saka mudzimai wangu akangoti zvimwe kuda vakomana vaya ndivo vari kutema mukuku nematombo. Asi takati tarara zvekare, ndo pandakazoona jaketi rakapinda mumba richifamba. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, asi jaketi iri rakapinda mumba richifamba ndokubva ratanga kutaura neni. Rakati ndini ndauya pano, ndini jaketi racho. Ndikatotanga kutotaura naro, rakabva rati kwandiri, usatya nekuti ndauya pano kuti ndinge ndichizokubatsira, nekuti ndakaudzwa nasekuru vako vasati vashayika pavakatanga kurwara, after ndavaudza kuti nguva yavo yava kuda kukwana, vanofanira kuti vange vachinditsvakira munhu uyo wandinozosara ndava kugara naye. Ndikati ndiwe aniko iwe? Rakabva rati ndini ndainge ndichishandira sekuru vako, ndakashandidzana nasekuru vako kwemakore nemakore. Mukomana ashe ndiri kuhope ikoko ndakabatwa nekumwe kutya kwakanyanyisa muviri wangu, ndichinzwa kuti wainge wabatwa nechando kutotya. Ndakada kumuka asi ndainge ndisingakwanisi kana kumuka. Saka jaketi iri rakabva rati kwandiri, ndauya kuti ndige ndichizoshandidzana newe. Ndikati kushandidzana nemi sei? Rikabva rati ndainge ndiri chikwambo chasekuru vako, kana ukatevedzera zvose zvandichakuudza, zvose zvandinenge ndichida kana ukazviita, ndichazokupa mari yakawandisa. Ndakachibvunza chikwambo ichi ndiri kuhope kuti zvii zvaunoda kuti ndige ndichizokuitira. Ndakabva ndaratidzwa vision ndichichera guva kudaro, ndo pandakabva ndachizoona ndichikandira mutumbi waamai vangu muguva, ndikangoti blood of Jesus Christ ndiri kuhope ikoko. Ndo pandakabva ndatongomuka. Pandakamuka mudzimai wangu akabva andibvunza kuti kochii? Ndikamuudza kuti ndainge ndarota hope dzinotyisa, but handina kuda kumutsanangurira zvose sekutsanangura kwandaita kwamuri mukoma. Ndiri kuda advice kubva kune vedare renyu. Ndiri murombo, upenyu hwacho hwakatongooma, hwatiri kurarama tiri muno muSouth Africa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kurova 2 months. Mudzimai wangu iye at least anoshanda permanent, but inini manje ndinokwanisa kuchovha kana 2 months ndigere pamba. Ende munongozviziva kuti kana semurume iwewe usiri kushanda, pane pamwe pekuti zvinhu zvinombosvika pakurema, pamba kutukana. That's why mudzimai wangu ndisina kukwanisa kuti ndinge ndichimubudira pachena, because ane dzimwe nguva dzekuti anondishoropodza nedzimwe nzira dzinorwadza. Saka handina kuda kuti ndinge ndichimuudza chokwadi kuti madam, ndo zvandiri kurota izvi kuhope, please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti voita sei nejaketi, hanzi ndorirasa here kana kuti kwete. Let us give him advice mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Inini ndiriwo small house, saka ndiri kunzi nechikomba changu, even though I am married. Anoita zvekudriva mabhazi. Hanzi ngatinyepere vanhu avo vane zvinhu zvavo zvavakabatisa kubva last week. Kune zvinhu zviri kugaraji kwavo zvavari kufanira kuenda nazvo kuzimu. Hanzi pandichasimuka ndoda kuvaudza kuti Zak yatora zvinhu zvavo tobva taita dhiri tozvitengesa. Handichazivi kuti ndoudza ani, because the relationship it is a secret yandisina kana kumbogara ndakaudza kana ani zvake, because ndinotya kuti kana ndikaudza kana shamwari mangwana mukanetsana, munhu kana achiziva masecrets ako anobva achizoudza murume wako. So I have been keeping it as a secret, and na munhu anokwanisa kundipa advice, ndokusaka ndauya panapa. Saka kana message iyi ikasvika kwamuri mukoma, ndinokumbira kuti munge muchizovika chitupa changu. Ndiri kutonzwa
kuti ndakaremerwa. Zita rangu ndinonzi Ruth, ndiri mukadzi, ndine makore 39 years, ndinogara munomu muCape Town, uye zvekare ndinogara nemurume wangu. Titori nevana vedu vari kuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana neumwewo murume. Baba ava ndaipota ndichivabatisa pasipoti yangu vachienda kunoidhindisa kubhodha, ndokubva vachizondipfimba. Ndakamboramba kwenguva yakareba pavainge vachindipfimba. Ndakazosvika pakubvuma hangu ndikati hapana chakaipa, tinokwanisa kungofambidzana. Saka vakange vachitoda kuti ndinge ndichiva mudzimai wenumber 2, but ndakatarisa murume wangu ndikamunzwira tsitsi. Murume uyu wandiri kufambidzana naye anondibatsira mari, anondipa mari dzerent, dzimwe nguva anondipa mari yekuti ndibhadhare rent, murume asingazvizivi. Chikafu kumusha uku anokwanisa kuti kana auya kuno kuCape Town anongotenga magrosari. Ndinozotongoudzwa namai vangu kuti ko baba taku vakasvika kunoku vane zvavakasiya. Ndinovati baba taku junior because tinotarisira kuti nerimwe ramazuva tichazoitawo mwana wedu. Saka mama vangu ivo vanozviziva kuti ndine chimwe chikomba chandiinacho. So mukoma right now, nekuda kwenyaya dziri kuitika kumabhodha uku, atori nezvinhu zvakawanda, luggage dzevanhu idzo dzaakabatiswa. Saka ari kuti iye ko tadii tangonyepera vanhu, ndoita sei? Ndozvandiri kufunga memo kuti pandiri kusimuka ndichienda kuzimu ndine vanhu vari kuda zvinhu izvo zvaakabatiswa, because ane mafriji, macommercial, madeep freezer, mibhedha nezvakangosiyana siyana. Ari kuti kana ndasvika mubhodha ndotongovaudza kuti zake yatora zvinhu apa, iye ane vanhu vaanozivana navo mubhodha. Saka hazvitombonetsi. Zvinhu zvacho zvaakandiudza kuti anazvo zvevanhu, mafriji, maTV nehembe. Vamwe vaya vanoita zvekuhodha vachizotengesa kuzimu. Ari kuti kana ndikasvika nazvo kumusha, mamwe mabhegi nemasaga ehembe, hanzi ndichanozvisiyira amai vako, obva wachizotiza murume wako, obva wadzoka kunoku kuzimu. Kana wadzoka kuzimu, then wobva wachizotanga kamwe kabusiness. Honestly speaking, ini ndanyara nekuramba ndakangogara muno muSouth Africa. Ndibetsereiwo hama, ndoita sei? Ndichange ndichizoteverera. Wondiri mucomment section, vanojaja munokwanisa kujaja henyu. Tese tiri vatadzi, asi kungotadza kwedu ndiko kwakangosiyana chete. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo zvavaronga kuita ivo nemurume uyo wavari kufambidzana naye. Munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Inini ndine wig iyo yekuti kana ndikaipfeka any man anonzwa achindida, even a pastor. Wig iyi ndakaipiwa navatete vangu. Vatete vangu vainge vachigara kuAmerica. Pavakauya kumusha, ipapo vainge vava kurwara necancer. Vakati mwana wehanzvadzi yangu, ndokuda kukupa chipo, ndokubva vandipa wig. Vakandiudza kuti ivo vainge vaine petcoat yavainge vakasiyirwawo namai vavo. Petcoat iyi yavakasiyirwa nagogo hanzi ndo yakaita kuti vange vachizosvika pakuzoroorwa nemurungu, vachizobuda muzimu kudhara, vakabva vachizonogara kuAmerica. Saka wigi vakabva vachizondipa, vakati ndava pedyo nekufa Linet, because vainge vachinzwo Linet ndiri sazita wavo. Ndiri musikana, ndine makore 25 years, ndiri kugara muJoburg. Mukoma Nashi, nyaya yangu yakangotanga sejoke. So pavakauya kuzimu tikasangana at a family get together. Vakabva vanditi sezvo uri munhu anofarira mawig, ndine chipo chandiri kuda kukupa. Saka ndakazoenda kumba kwavo kuBraeside. Ndaenda kumba kwavo kuBraeside, ndo pavakanditi
uchisarudza wig yauri kuda vainge vaine mawigs akawandisa, different styles, different colors, maoriginal chete. Saka vakabva vanditi okay, chitora iyi. Ndakabva ndachizotora imwe wig, vakabva vati unoziva here kuti sei ndakupa wig iyi yangu yandinofarira. Ndopavakabva vachizondiudza zvakaitika. Vakapiwa petcoat nagogo iyo yakagadzirwa kun'anga. Vakabva vachizonditemerera nyora fomu zvidya zvangu kuti wose anenge adarika nemukati mezvidya zvangu wandinenge ndavharira mukati mezvidya, murume iye ndinozoita zvandinenge ndichinzwa kuda naye anondipa mari. Izvezvi kutaura kudai ndiri kufamba neBMW. Mapepa ndakagadzirirwawo mapepa zviya zvekungogadzirwa mapepa nechitsotsi mushure mekunge ndadanana neumwe ainge atori mukuru aishanda kuHome Affairs. The funny thing that happened after ndapiwa wig iyoyo navatete, tadzoka kuno kuSouth Africa, tadzoka kunoku ndakasungwa ndiri pabasa ndinoshanda musaloon. Tasungwa paipai neHome Affairs direct ainge aripo, saka vainge vachiita mapatrols avo. Akangouya padhuze neni ndokubva andiudza kuti zvitupa zvemunomu zvinotanga negore iro rawakazvarwa. Saka akabva ati kwandiri, ndichakubvunza unofanira kuti unge uchingokrema manumbers. Saka ndakabva ndangokrema manamba ndichitanga negore iro randakazvarwa. Ndokubva ati uyu muSouth African uyu. Ndikabva ndatonzi ndinge ndichibuda musalon after tachinjana madigits. Mukomanashi akandinyora mafone numbers ake paruoko rwangu. Ndikati munhu akadai andiburitsa mumukanwa meshumba handingambomurasisi. Ndakabva ndatotanga kumusendera maWhatsApp messages pakarepo. Akati let us not talk that much paWhatsApp because phone yangu inopota ichibatwa nemudzimai. Ndikati cool. Ainge ava kugara achiuya achizondishanyira kusalon kusvika vanhu vemusalon vava kutozviziva kuti kana ndikangovaudza kuti girls kuri kuuya vanhu mapurisa kana kuti Home Affairs ndinenge ndichitotaura chokwadi. Akabva anditi Linet, I'm going to make a plan for you kuti unge uchizowana chitupa chemuno. Ndakati zvimwe kuda ainge achinyepa. Ndakabva ndachizoroorwa neumwewo murume ndikatogadzirirwa mapapers emuno muSouth Africa. Kana kumusha ndinotoenda kumusha ini madiro nekuda kwewiki iyoyo yandinoshandisa. Zvino mukomanashi ndakange ndisingazivi kuti wig iyi iyo inoda kuti ndige ndichingorara kazhinji nevanhu vaMwari. Ndakange ndiri munhu ainge agara achizviendera zvake kuPentecostal. Saka ndinoti kana ndiri kuchechi zviya varume vemuchechi vanenge vachingotemeseka misoro yavo nekungonditarisa. Iniwo handina control. Ende chimwezve chinoitika ndinoti kana ndikadanana nemurume ari munhu waMwari, pastor, anotanga kubroka zvimwe zvekuti zvinosvika pakutopisa tsitsi. Ndine varume vanodarika 10 vandakafambidzana navo. Vese varume ava they were once pastors, but after ndabva mukufambidzana navo vakasvika pakubroka. Zvimwe zvatova zvidhakwa kutaura kudai, kana kutonamata havachatonamati. Zvino zvandinoita izvi handizvidi ende handizvifariri. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Ivo vatete vakandipa wig vakasoshaika kudhara. Handina zvimwewo zvinotyisa zvandinomborota. Ndikangoti life yangu iri normal kunze kwekungoti ndinongodiwa nevanhu vaMwari uye zvikari ndivo vandinoda. After tafambidzana kudaro then anobva atanga kubroka. Mungava muri mubusiness kana chechi, muchechi imomo munotanga kuita confusion. Asi kana ndikangoregedza kuenda kuchechi kwacho ikoko, confusion inobva yapera. Handidi kuramba ndichikonzeresa confusion muchechi nekuti kuzotongwa kwacho ndinokwanisa kuzotongwa nemutongo wakaomarara kana ndafa. Ndibetsereiwo, ndorasa wigi iyi here? Kana ndikarasa wigi zvinhu zvobva zvachizotanga kundiomera muupenyu hwangu, ndinenge ndozoita sei? Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.
hanzi handisi kuda kurasa wiki iyi ndisati ndaziva kuti chii chinozoitika kwandiri. Ngativapei maadvice mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi mukomana muri sei? Please post my story makavigawo chitupa changu. Inini ndaita zvokutengesa maAfrican attire muno muHarare mugore ra2008. Ndakapiwa gonye rakazondidyira murume wangu rikandidyira mwana wangu. Zita rangu ndinonzi Agnes, uye zvekare ndiri mudzimai, ndine makore 51 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakatangira mugore ra2008. Panguva iyoyo ndainge ndichitengesa maAfrican attire mumaflea market. Ndainge ndiine flea market yangu, uye zvekare ndaipota ndichiisa micheka iyi pamatables evamwe vanhu. Saka ndaitengesa zvakasiyana siyana: madresses, marappers, mahead wraps. Ndakange ndiri munhu aishanda ndisingazorore, but zvinhu zvangu zvainge zvisingafambi zvakanaka. Mukoma wakamboshanda here zvekuti unoshanda uchiona kutoti panapa ndiri kushanda but unenge uchiita sekunge uri kushandira umwe munhu? Ndo zvaiitika pandiri makore acho iwawo. Ndainyatsokutoona kutoti handisi kuzorora. Pamba ndainge ndisingawanikwi, ndichingogara ndiri pabasa, ndichienda kunyika dzakasiyana siyana, ndichienda kunohodha, but zvinhu zvainge zvisingachinji. Ndaiti kana ndikaverenga mari after tavhara market ndaiona kuti mari dzacho dzinenge dzisingambomake sense. Ndaizvibvunza kuti upenyu hwangu huchazochinja rini? Ndicharamba ndiri munhu wekumashure here? Vamwe vandaishanda navo vaitengesa mukomanashi, vachitenga dzimba, mastendi, vanhu vachikandirana maraundi, but kana ndiri seni wanyatsokuona kuti zvinoratidza kuti pane munhu akandisunga. Ende vanhu vaigara vachitondinyeya kuti Egi anoshanda asi laki haana. Atori munhu anotongova nemunyama because mabatiro anoita mari but asina chaanoita nemari yacho hazvinzwisisiki. Nerimwe zuva mukoma ndo pandakabva ndachizosangana neumwe mukadzi tiri mubhazi takananga kuZambia, uyo akazochinja upenyu hwangu. Tichitaura akabva ati ndiri kuzviona kuti kutambura munotambura zvenyu, kunyange muchiti mune maflea markets but munoita sekunge munhu anotoshandawo kana basa remumba. Ndakabva ndati ichokwadi ichocho. Akabva andiudza kuti muZambia ainge aine imwe n'anga iyo yaainge achiziva, yainge iri n'anga yaikwanisa kutondibatsira. Ndakamuteerera ndikamutevera, tikabva taenda tose. Asi tichienda kumba kwen'anga ndakati hazvina njodzi here izvi zvokupiwa mishonga kuti business rako ringe richizokura? Akati of course hakuna chinouya pasina mutengo, asi iwe ziva kuti uchawana zvaunenge uchida. Saka ndakabva ndachizongoenderera mberi tikaenda kun'anga kuya. Tasvikapo kun'anga ndakabva ndachizobetserwa nen'anga yechiZambian. Saka ndakabva ndachizopiwa bhodhoro. Mubhodhoro umu mainge muine gonye iri chaita sekunge chimwe chinhu chakapetwa chiine mazimvere. Ndikati chii? Ndikanzi nen'anga ichi ndicho chichange chichizoshanda newe, uchange uchiita mari, vanhu vachange vachizouya kwauri. Ndikabva ndati zvino gonye iri rinodyei? Ndakanzi gonye iri iro richazotsvaka zvarinenge richida nekufamba kwenguva, richakuudza zvarinenge richida. Mukoma ipapo ndo pandingadai ndakaramba ndakati izvi handingazvikwanisi, but ndakatoenderera mberi ndikatora gonye riya tikadzoka kuZimbabwe. Ndakapiwa mirayiro ndikanzi usataura nezvazvo, usaratidza munhu, iro richangoita basa raro. Ndakadzoka kuZimu kuenda kumarket zvinhu zvikatanga kuchinja. Vanhu vakatanga kuuya neuwandu hwavo, masales akakwirira, mari ikatanga kupinda. Vanhu vainge vachiuya kwandiri vakawanda. Ndakakwanisa kutenga motikari pasina kana nguva, ndikatenga stand. Ndikati finally upenyu hwazochinja manje. Asi ndakatanga kurota dzimwe hope dzainge dzichindityisa. Murume wangu ndokubva ati kufa. Zuva rakafa murume wangu akange andiudza masikati acho akazoshayika kuri usiku pandakaenda kunomuona pavisitation yemasikati. Akati mudzimai wangu ndiri kudyiwa nerimwe gonye iri riri kuuya kwandiri robva ratanga kundidya, asi ndiri kuzonzwa voice rako unenge uchitaura uchiita sekunge wakandiwanda. Pane zvawakaita here? Pakurwara kwandiri kuita ndiwe wakakonzeresa here?
ndikati kwete, murume wangu akasvika pakushayika parufu rwake. Pakaitika mashura ekuti vanhu vainge vachichera guva rake vakaona nyoka kakawanda vachiramba vachingochera. Mwana wangu akazoshayika after that. So after mwana wangu ashayika ndopandakaenda kun'anga utsinye hwandakaita. Ndine umwe muroora wandakange ndakavenga, ndakaenda kumba kwake sezvo ndainge ndava munhu ainge ava nemari. Ndokubva ndachizonotora mwana ndichiti ndikuda kumbomuona for a holiday. Ndikaenda naye kuZambia mwana uyu, ndikamujambisa bhodha, ndikaenda naye kumba kwen'anga. Ndokubva ndanomurasirira mweya wengozi. Chipoko chemwana wangu chinotomutevera kusvika pari nhasi. Handina kumbogara ndakati bufu panyaya iyi, kunyange ari munhu anotambudzika iko zvinozvi, ari kungonzi anoita zvemutoriro, but ane mweya unomuteverera unokonzeresa kuti ange achiita zvemadrugs izvozvo. Kumusunungura ndinoda asi ndinonyara. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi kumusunungura ndinoda asi ndinonyara. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zviriko here? Hanzi ndinonyara kusunungura. Shuwa munhu wavakarasirira mhepo idzodzo vava kuti ndinonyara kumusunungura. Dai mamusunungura mwana uyu, asi ngatitaurei navo mucomment section.